Why then Job asina kudefeatwa? Because Satan akaenda vaya mukadzi waJob akanomuti iwe tuka Mwari, but Job akaramba akaregerera. Saka vana Samson, saka vana Adam vanga vasingatendi kuna Mwari. So then don't blame women. Because vanokwanisa kukunda. Fonzo miraoni vanhu vaya vakaburitsa masecrets avo vanesha vakaratidzwa navataura but mukadzi waJob anosvika pakudaro vakaratidzwa nevakadzi izanharo kaidza Samson and Job something which is attractive. Every woman is attractive. You are failing to understand. Sakakufanana naye Eva. Anataka creator na Mwari kunza avaraidze Eva. Saka chichi mwe changa achazoratidza chaizoshamsira kuti achike. Yanga angosikirwa Eva. Aiwa, urunzwa tsana zvakusiyana nawo. Urunzwa. Ava vakutanga kunza nyaya yaJob. Urunzwa. Nyaya yaJob is relevant to nyaya dzacho dzakuda kutaura panapa. In the case that urunzwa Job anosiyana na Samson akasati ever since but Job manje nenyaya kuti Mwari angasina kubvira vaudza unzwa chimomira chimobai sister chimobai sisters muchero wamuri kutaura imimi especially you fruit yanga yacho yemugadheni pakati because mira ava matauriro avaita kapa vati zvoni fruit iyoyo ndo yakasakisa fruit iyoyo chimamirai chimozwa problem vanhu vanonyepa ende havazivi. They think kuti muchero wakadyiwa hanzi isex. That is not sex. Wakatongoti apple. Vakati apple. Alright, fine. Dei Mwari vanga vasiri kuda kuti Adam aite sex. Vaisamcreatera Eve. Number 2 ka. Dei Mwari vanga vasingadi kuti Adam aite sex ka. Vaisacreatera mukadzi. Do you know kuti Adam aiona mukadzi dzikadzi. Oshamisa. Dei Mwari vanga vasiri kuda kuti aite sex ka. Serious? Zvakanyorwa papera. Uri right zokoti. Akunyeba. chimomira ikana omani Mwari vanga vasiri kuda. Mwari vanga vasiri kuda kuti Adam aite sex ka. Vaimcreatera umwe murume. And if you go to the Bible, chimomira ukaramba uchitsikanaro pavhesiroro rinokuudza kuti muchero iyoyo wakadzurwa hamene ukarasirwa kupi ukasoswa here ukaziuka kunze kwegadheni. Saka kana if it was the thing, because right now at Eve thing anako kachisitonyika ikari kutopa vanhu inti nako kangwini akadzurwa kakaiswa kupi indi chingori nako hazvitongoti zvesexi ba no don't talk of sex hamene muchero iyoyo but it's not what you guys say. Munoposta point 1 munoposta kana taura nyaya fruit saka noda kutaura unouya kuno fruit yacho uyo zvakanzi God created fruit tinoedza kutaura kuti vanhu vasadye because yaita say one yaita kuti uzive good and evil wakazoidya futi have eternal life anditi saka mubhaibheri haina kutombonyorwa anditi because wakaiziva iwewe wakaenda kunoidya anditi you are going to have eternal life wakaidya futi you are going to have anditi already we have we already know the difference between good and evil. Yakadyiwa kudhara naAdam but dai yakanyorwa nzi fruit iyoyo inonzi chii vakaidya would have eternal life ndosaka isina kunyorwa
Kopaipa zvakanzi pakamboidya akabatanga Chimomira akambopindura. Matukaidya you have eternal life. Saka Adam akaita eternal life here zvakapedza kuita. No, ndosa yakadzurwa. So that Adam would not eat of it again. Adam will not eat of it again. Very good we engage. But just sex and because they are fire stone. Of the fruit not kutaura nevanhu. Yes, inina we engage. Because fruit yakazozisa zodyiwa futi she. Asabva Adam akatisaramba chirova stone vachizvaravana again. Saka vakaramba vachidya saka haisi fruit. Because there's a fun Mango peaches, guava, ndokumbira kuudzewo chokwadi kana mama asikazivi kuda kungudzei chinohwana handiti chinohwana chatofana kurealiza ndechekudai so fruit inoyi yakanzi chii pakakiretwa zvese zvakanzi Adamu chamaripa zvinhu zvese mazita handiti ine yakanzi the forbidden fruit handiti is forbidden kubva kuna Adamu wacho. That is why Adam did not name it. That is why fruit iyoyo does not have a name. Saka ungati fruit ipi because yakanzi the forbidden fruit ainopiwa zita. Muruzwa vhura bhaibheri, it's called the forbidden fruit. Aina kupiwa zita. Ndikukuudza ikati iwe bvunza bhaibheri inonzi the forbidden fruit. Everything else heji mango idzi chii zvese zvakapiwa mazita naAdam handiti, but iyoyo yakanzi the forbidden fruit. Uruzwa kwayakabviswa ichiiswa anditi yakabviswa from the state of the garden kuti usaiteereka because the fruit inei zvakanzi urunzwa zvakanzi chii urunzwa fruit inei pekutanga Adam akati inzwa missionaries they are the ones who brought Christianity. They are those people who actually came with this Bible. Some are actually told you to trust it. Saka mira sha chimomira saka iwewe ukutaura the forbidden fruit yanga siri stone. Saka what was it? It was a forbidden fruit which we don't know, which is not Stonian. No, because if it was Stonian, I should have definitely again this in a Stonian right now because I got to work and some way but I still have my Stonian. If I got a Stonian, Atamakatoro stone vakaita vanhu saka if God was vakaita sex akatokazvipano in the first place Mwari saka vanhu mimi muri kuti Eva achizikwa achizingavaraivira kuti yes Eva uchiimbira kupera mangwana kunaka kuti Adam agare ega anoda kuvaraidza vamwisira kuvaraidza nemabhubza nemahitsa nestonyi vaizviisirei pana Eva vaizviisira kuziva kuti uda kuona kuti ari kutedzera here mutemo yavo. That is the fruit. Saka iwe unofunga kuti pakufamba kwenguva apo kuvaraidzwa kwaonoitwa nemukadzi chii?
sex ndiyo yanga yakagadzirwa Eva kuna Adam. Ndinongedzere nyinyi manje. We are saying you are Adam, right? We are saying aiwa Adam akanzi akuda kuvaraidza ndobva asikirwa munhu ari exactly opposite in terms of gender, genitals and everything. Saka aida kuvaraidzwa sei nemunhu iyeye? Izvozvo zvaiteswa zvacho. Aiwa isiyo kana iriyo test yakona nevakangozosvonyana kawai. Adam agona. Zvese Adam uchiona kuti apa nokunda here apa. Nokunda here. Akaisirwa muyedzo. Akaisirwa waini akati iri bhiya iri. Akaisirwa zvese akaonati aiwa izvo hasi right. But pakazoiswa that one, that's story. Pakaonekwa kunzi fruit akavhurika maziso. Mumunda mese ese haana shungu nawo. But that one. Kazovhanyaswa nekuzvizvonakidza izvi. Ndikatiudzawo murume wangu kuti mazuva ese aka unokufanira kungochidaiwo. Aiwa batonoudza murume wake zoti mazuva ese aya muchero kubviswa warutorodzwa. hauna kubviswa. Hauna kubviswa. Muchero wakazounza vanhu vakapiwa judgment. Vakapiwa pain. Vakapiwa pain. Vakazooneswa madya mango yandakati musadye mango. Madya mango kai. Saka you have to face the consequences. Iwo murume ucharumwa nenyoka. Chaziya. Iyo nyoka uchadya uruwa upenyu hwako hwese uchigwesha nedumbu. Waona mama. Iyo mukadzi ucharwadziwa. Pakabatwa judgment. Vingani uchidaiwa Judgment dzamaptaura idzi. Imi ko Jesu paanoti zvone kuna Genesis kuko be fruitful and multiply. Aizvitaurire. Forbidden fruit. Atiti forbidden fruit yanga pasiswa judgment. Vanhu ngapasiswa. Ndoba kudzika beef. Wamutongo kaka. Andi mapiwa mutongo kudhara. Lukumala vanenge mutongo. Ifrufu iri muGenesis. Bifrufu yakatorwa na Yakatorwa naJesu pakasiyikwa nyika. Saka Jesu was Genesis was before Fruitful and multiply. Before Adam. just before Adam. Adam, Father Abraham. Yeah, Yanga the many sons. Father Abraham. Kuti vana vacho Abraham ndiani? Abraham ndiani?